Trixcy ndaipo. Zviri senda. Hapana, munogona sei? Bosho kuti. Saka muri kuita chikomana? Hapana tiri paBingu Village Studios ndopatomboshanda Tyre. Yeah. Maimboshandira kupi before bana? Before ndakakurira kukadoma ndokwandakatangira. And now ndazokoshedziona mundarabingu kunoku kuHarare. Hanzi haya timbopota sei? Timbobata tiri kunoko. Ukadoma hakusi kureva pana vanonzi mabhirida here? Ndiwo chaiwo mabhirida tikamboshanda nawo. Vazi vakawanda vacho vananaizi. Okay. Yeah. Vane song yandinakidza kudainzi mahure kure. Vaiziya? Yeah, ndiriwe kuti yanzida kuona mai vako. Saka ikoko wakurira kukadoma? Munonzi Murimuka kutafadzwa infield. Rimuka kune dzimba dzemadhaka idzi? Yeah, ndokune maGB. Kunonzi kuPoland. GB zvinenge chidei? It's General Bachelor. Alright. Yes, kati masingle quarters itoto ndo pakati pegeto chaipo pamongo pacho. Okay. Yeah. Zvemusic makazvitanga rini? Music kwandiri it was an inborn thing because ndichingokuro taingoendeswa kumusic kuchurch and then later on tazoita chidevelopo chitanga kuita zvemagitare nemakeyboard until I got into production. Chingofariro zvemusic. Yeah, saka ndezvarini zveproduction? Takutaura zveproduction manje. Zveproduction. Tinobika mangoma. I think ndane 5 years now. Chingobika mangoma zvakatanga tichiri kuchikoro. Paitwa temboita tumwe small gig tokuwachisana tumabheto tichiridza matable. That's when it all came to be kuti Trixcy beats asitanga kubika mabeats. Zvangotangira kuti tiri kuchikoro tichingoimba mwachiimba tichiridza nyange kuchechi taitozikana vakomana vengoma. And now takuridza makombiyuta technology chingoita ichifamba. Makazvidzidzisa mega kakuita izvi? Munhu akatanga kundidzidzisa anonzi Prince Musa. Then later on ndakazoitawo shungu ndakatanga kudevelop. Alright. Then ndandine mamwe mafriends aisupportawo aita sana TPM was one of the person akanyanya kusupporta kuti tiite sei zviende mberi stereki. TPM ndokadoma? Ndokadoma, he's an hip hop artist. Ana Tyre. Alright. Yeah, ndo vakanyanya kupusha stereki kuti zvonyanya kufarira izvo zvizvi vachingoni inspire vachindidzisawo zvine zvaitwa nevamwe kuti achimbonzwawo so udzidzi chimbonzwawo po udzite sei udzidzewo zvinyowani. Alright. Saka muri kuzoona zviri kuita zvekubhadhara? Yeah, so far ndikuona zvichienda mberi. Mukuchaja mari mazuva munokwanisa kuitaura amount yacho? Mazuva ano nenyaya yekuti situation iripo mageto youths pamareading tongowapinza nema5 ma5 US toda kuti vasimukirewo. Saka tisata kuti tichaja nemari dzekuita sei bosi tonyanya kushanda nema-upcoming kunyanya stereki nekuti toda kuti vasimukirewo. Okay. Yeah. But watunonzi Trixcy ndo zita rekuzvarwa naro kana kuti mazita enye kuzvipa mumadhancehall? Zita rekuti Trixcy rakazongobvawo kuti paTrixcy tiwe chingoitwawo. Ngangoti tinonyanya kubva pakuti each and every song yandinoproducer I always make sure that I have a new trick yekuti munhu ari kunzwa aite sei anakidzwe. Ndinongotsvagawo something chinoita sei chinokoka munhu. Asi zita rekuzvarwa chaicho rinonzi Tapiwa Story. Tapiwa Story. Uri ndere? Aiwa, ndiri kuchangani. Kuchangani wekupi? Kumusha kuchipingi. Alright. Saka baba vako aisenza kumaini? Aiwa, sekuru ndivo vakamigrata vachiuya vainzi Gazaland. Alright. Makambonzwa zita racho iroro mukadoma. Vaisenza kwanana Rio Tinto ikoko? Vaita zvebusiness vangwa nemashops kukadoma. Yeah. Saka watokura uri mhene ke? Not really. Wakatsvukirira wakura uri mhene kapana? Aiwa, ichi chikatononaka. Bichana vachibiraibwedzawo zvaunge panogona. Alright. Asi ndakazongona zvemusic ndofunga ndo zvangu mandazoti kanitese nyanye kupesuwa nazvo. Baba namai vanoziva ndo zvaunoita? Yeah, vese vanoziva. Kuti ugara kuHarare wakasiya kadoma ugara kuHarare kuMufakose? Yeah, vari kuzviziva kuti ndo zvatikatoti takuita. Alright.
unombowatumirawo mari? So far tichangotanga kushanda. Wane mwedzi mungani? Ati muna February ka? Yeah, ndakatanga kushanda kuno kuna February muno. Yeah. February 2020 ka? 2020, yeah. But it's promising ka? So far it's promising. Nema artist antu kusangana nawo. Varatidza kuti talent iripo. And vari kusimbisa sure. But pane artist wakushanda naye muHarare here wakamboshanda naye uchiri ukadoma? So far hapana, but ndiri kutarisirawo kuti very soon vachange vachiuya because vakawanda vasati vakuziva pandiri. Alright. Yeah. But ukadoma manje mukuzvifambisa sei kuti ushande nevavashanda navo ukadoma? Vekadoma vanongouya toshanda as usual sezvataingoita zvataingoita, hapana chine chachinja. Changochinja inzvimbo chete asi basa rimwe chete. Alright. Nemakore mangani ekuzvarwa? Ni 21. Mwana mudiki? Yeah. Nemukadzi? Handina. Girlfriend? Vasekerera konchiteshawo. Unondiurayisa. Urayisa kadai? Vakawanda? Not really. Isusu mangoma tinyanya kuita zvemabhebhi. Kuma sisters nemabrothers? Ndine one sister nebrother yangu is a pastor. Yakachuzowo ndikazongoendawo kurimwe side. Anonzani brother wakumuresa ukazvinipa? Anonzi Joseph Stole, Pastor Joseph Stole. Anozviitira upizvi? So far izvezvo ari kuBible College. Okay. Yeah. And the sister? Kasista kadiki kaform 1 kanonzi Mufaro. Okay. Yeah. Uchiri kukura. But ukutotarisira kutoona zvinhu zvinonaka. Because wambotinzwisa zvinonaka ka before. Yeah. Chimwendawo mberi tenchikugadzirirawo zvimwe. Saka pati kupinda kana na March April baba vatinenge takunzwa chi new rhythms. Yeah, so far tiri kubudisa rinonzi togetherness. Togetherness? Yeah. Togetherness rhythm? Yeah, rhythm rinonzi togetherness. Richiri kurekodwa? And pane masinguzwo mamwe ari kubuda. Tina nana Magweja varipo pamarhythm ipapo. Tina Jada Fire is working on an album. Saka ari kuuya futi manje. Ari kushanda naye kunoko. Alright. Jada Fire ndo? Ndio muno Mufakose. Okay. Yatoda kunyanya kusimudzira local. Mostly Harare Mufakose menyu muno mutoti medu muno madoti vasimukiro. Then my big artist of course tumatarisirawo kuti azonge achita sei. Ndichingosvika ndakatombonzwa kuti kune vamwe vagara ndoita sei. Vanotouyawo nekunoko. Ndevapi ma big artist amuri kurekoda so far? So far ndakashanda naDobadon. Okay. Yeah. Zviri kuita? Zviri kuita. Aroratidza kuti mukomana anenge ari muchiki. Zoti tongona kuwana hit yaDobadon gore rino? Yeah, I promise you. 2020. Kuti 2020 there's definitely a hit. Kuzvimwe zvinhu zvamunoda kuti titaure pamwe zvandasirira? Pana zvenyu zvakanyanya zvamasirira. But ini so far nema-artists tendiri ma-good books. Yeah. Saka any artist anokwanisa kungokubata mushanda? Yeah, any artist. In zvangu I'm just open to any artist. Yeah. So munogona kubika rhythm from start to finish? Yeah. What type of music is it? Ese majonre? Yeah, so far ndokushanda neese. But nenyaya yekuti equipment inenge isati yanyasokwanawo. Dzimwe dzemagitara kurekoda tokwanisa, but isusu hatisatanishi equipment yedu yatinoti yedu isusu yechi yemagitare, but vese tinokwanisa kuvarekoda. Alright. But manje muri kumboshanda neZimdancehall? Hapana zvino tikushanda neZimdancehall, hip hop, R&B, afro pop kushanda nawo. Okay. Aiwa. Ngoma notice apo? Ngoma notice ndo vanokunyanya kutipusha. Ndonyanya kutipusha ndo vari kuita kuti zvinhu zvese zviende mberi. Ya ndo vari kuisa effort yese kuti timire patiri panapa izvezvi. Aiwa, tutarisira kuti munobudirira mune zvamuri kuita. Chimorisai dzimwe hama neshamwari kana mafriends enyu ma-artist. I just want to say a shout out to my friend TPM, Tyre, Hughes, and some other guys from Kadoma. Yeah, I know my name Gweja, Makuaziwa, Togaraji now.
nareal max mayusi ari kunyatsondiinspire kuti ndirambe ichita sei ichibikawo nemubanjo ari pasaidi pangu nawidzo. Saka kana vanhu vachida kuuya kustudio vanocontacta namba ipi? Vanokwanisa kucontacta boss Bingu. Namba yacho? So far izvezvi handina namba yavo but aiwa ndichaitsvaka, don't worry. Ndichaisa. Maita boja mani. Maita bo ndimatitsika panapa. One love. Iripo.